Sora B. Ma. We are. Drew, don't we end up kitchen? No, that's a murio wazinzwa. Kanamvura yapera udire imi. Kwata kuti uye kunoko. Pane zvitoda kumboronga nana mukoma wako. Chenda. Ndati. Zvandataura ndizvozvo. Hapana muchato. Kune baba. Si muchifananidza zvinhu. Nyangu neyangu mandhuna kai. Dzakasiyana baba. Kambion. Kana ini ndiri ini baba vako. Hauchachati. Hapasina muchato. Iko kuhura kwa wakaita. Wakaita basa. Zvakato kwana izvozvo. Muno zvakaita mukoma wako. Akaende kuhondo. Ndokudzoka zvakanaka nani. Upiwa timbobo yake zvakanaka. Ha? Utenga imba. Paakangorora nekuchata. Nekuita mwana. Nekurambana. Kumatare kwacho. Zvonzi hanzi imba inotengeswa. Yazoye mukadzi. Nemwana anoenda kumukadzi. Maintenance kwati. Ii mukadzi uyu akamboendawo kuhondo. Akarumwa nemutu. Akapotswa nenyoka. Akanzvenga bara. Chicha akadzenga. Wozwana imba. Aita kama kama yete. Zvino hoyo. Angoti undundu. Pano. Tinai pano. Saka iwo uzoni. Asika baba Sorobi. Mukadzi wanduna ne wa Kambion zvakasiyana kure kure. Zvina pano chakambosiyana apa. Muchato muchato basi. Dai nduna uyu. Asina kuchata nekakadzi ake. Nekakadzi ake. Ngadai chinemba yake. Ndiri kunyemba here? Ndiri kunyemba here? Dai asina imba here? Iye zvino. Dai asina kuchata nekakadzi ake. Ndinoziva kuti zvakakurwadzai zvakatwa nemukadzi womukoma nduna. Asi babaka ndanga ndichikumbirawo chance. Chance. Chance yekuti vanhu vagoita experiment nevana vangu inini. Chance yacho. Chance. Asi iye hurumende. Sei ichikoshesa mimwe michato. Kukunda ini. Panombofambiswa sei kwona ini. Zvinonetsa amai. Michato iyi pachezvayo haina kumboipa zvachese. Michato yakanaka. Asi vanhu vari kutora michato yacho mazuvano ndivo vanokanganisa michato. Wenduna. Baba. Hauna kuchatsanangurira zvakanaka amai vako. Hauna kupindura mvunzo wacho zvakanaka namai vako. Nyatsopindura. Baba apa ka? Ndikangoti vachena. Ndivo vakavhiringa vakavhoronga zvinhu zvese. Makare kare. Rora, raikosheswa. Raikosheswa. Izvino kwangoti mukwasha kana akabisa dhora. Ivo vanambu yava. Nanati zvarakangwarisa. Hanzi muchato pamberi. Muchato pamberi. Kazhinji baba. Ukaona vanhu vanodaro vaya vaya. Vanenge vasinei nemunhu wacho. Chavanenge vachidayapo zvinhu zvomunhu iye. Nokuti baba ndikanyatsozvitarisisa handioni chingavafadze kuti vachatise munhu asina kupedza pfuma yavo. Ipa baba panofanirwa kunyatsoongororwa nehurumende. Pakudii kune amai? Iwe kuti tidzokereka kutsika dzedu. Hurumende inofanira kukoshesa rora nekuti ndio chivanhu chedu. Uye nokuti kune vamwe varume vanongoda kurora vakadzi. Voramba kuchata. Vachiitira kuti kana torambana mukadzi hapana kana chaanowana. Asi napo iye mukadzi aisenzawo. Munoti zvakanaka izvozvo? Ndozvo ndandichitika inini. Zvandati inini. Kambion. Muchato hapana. Kurora kwakaita ikoko kwakataita basa. Hausi kuzochata nekamanyika ikaka. Iye munoona zvichiita kakangwarisa kudaro. Tarisai munhu zvatakanaita kuma shingo izvo. Kutorisirwa kunge tiri kutenga ngarava.
pedezo mwana kuomeserwa kushayeko kwenda ha iwo vanhu mazivano vakuona kunge roora kunge business zvatozve business izvo chandinoonaka mazivano mumaterevhizheni mumawairesi ndezvekuda izvi vacho vakatanga nacho chirongwa chacho ichochi ndo vanodzoka votora vakadzi vava nemichato yavo iyoyo nevanoshanda zvonzi izvo chitaurai nenyaya yevakadzi kana kuti madzimai mukadzi asina kuchata chero akaroorwa hapana kana ari kuamirira unonzwa zvinongotaura zvinhu zvedu zvatakashandira zvinhu zvedu zvatakashandira tiri vairi neakawana murume ane imba yake nezvinhu zvake muchato iwowo ndo anenge akutoti zvinhu zvedu zvatakashandira pasina kana kuziva kuti zvakabva nekupi ndo zvimwe chiitika mai zvinoita murume kana achinge aona mukadzi ane zvinhu zvake saka iwe kudai kuti mukadzi wako iweyo iwe kamukadzi kakwa kane zvinhu zvako zvakakaonepi pake paakati ma pai kuti baba ndichikudaro ini asi poindi yamambotaura amaika ndaona ine musoro chaizvo nokuti iko zvinoka vanhu vaya vari kumiririra nyaya dzemadzimai havasi kumiririra vakadzi sevakadzi asi kutoti vaya vakadzi vanozviti tine raiti yechokuti neraiti yechokuti ndivo vaya vari kubva vaiswa pamberi mamwe madzimai aya akarukwa kugore ra19 gochanhembe asi vasina michato nevamwe vakaita vanga vana mai vangu ava vari kuswera vachirakashwa nevarume mudzimba umu hapana kana ari kuvamiririra dai hurumende aimboongorora nenyaya yevarume vanogara nevakadzi kwemakore nyangwe dai asina kuroora unogarirei nemunhu wausingadi kwemakore akawanda munoziya izvi zvinotiita kuti vanhu vakoshese nyaya dzemuridzi kune amai zvamakuita kunge muri muparamendi nai kunyaya yangu nyaya kwei yemuchatweka iyi saka iwe uri kuda kuti ndisimuke pano ndinokataurira kamanyika kako kaya kuti iwe hauchazoshati nemwana wangu ndinokataurira aiwa kani baba sorobi asi vanhu vasinganzwisise mai Peter panext door vakagara makore mangani vakaita vana vana pavakaenda chicha vakaenda na vakuenda sembwa hapana chavakaenda nacho kukanesaka kungouya chete nemuchato iye zvino izvi tokazana nemaka tokatoka muridzikemba ende maboyfriends anotouya pamadiro makaona kupi saka iwe unofunga kuti haana boyfriend asi munosimbosangana nazvo kana zvangu ndisingasangani navo unofunga kuti zvakasiyani ndi zvakafanana nezvinyenya yati kutaura yemuchato yekuti uyu akachata imba ikaenda uyu ochatazve imba yoenda vanhu vachingoita experiment pana ndope experiment ipo pana paresearch center ipo pana kutsaka imi ingoti murume akafa iye ari pano kuite kana mai handizvo asichi vakanga vane muchato kavo plus ndiye akanga agara naye futi munotodaro zvenyu kutaura yanesi yekurei kweyomumba iyi yababa munini baba mationa baba munini baba mationa handiti vanga varambana namai nini mai mationa asi havana kupfudzisa muchato ndomubva varoora namai nini mai John pavakashayika baba munini baba mationa mai nini mai mationa ndo vakapuwa zvinhu zvose nokuti ndo vanga vane muchato iwe handiti vakarambiwa nababa munina amai hazvina nebasa rese izvo chavanoda kuona ivo chete kapepa kaya kavanoti marriage certificate chete finish saka imi munoda kuti campion aite saizvozvi iwe uinda unokataurira kamanyika kakwekaka kuti ini ndati hapana zvemuchato endeka munogara zvino
munogara muita vana kana vashanu ndozotokuvhumira inini kuchata kana kuti zoperekedzwa nazukuru ndodonakidzaka ukuperekedzwa nazukuru aiwa ndiana ningacharamba charamba mumwe nyarara zvako kavhende mwanangu ini ndichataura nawo Sakari kandini zvangu ame mira ndikuburitsa Simin, yes. Do you know that I love you? Of course I do. The number that I know was Canada. But yeah, you are the best. Well, thanks. Yeah, well, thanks. You just drive me crazy. Oh, come on. I'm serious. But anyway, I love you too. I love you so much. But there's something I have to tell you. Kushi? What's that? I just don't know where to start. Okay, why don't you try the beginning? The beginning? Yes, the beginning. You know, like... Come on, relax. I know. I think we have to postpone the wedding. Postpone the what? The wedding to next year. No. You're not serious, aren't you? I'm serious. Very serious. You have to understand me. But why, Kamjan? It's a punishment road to Tangita Runga first before we go any further. Shechifut. You have to say that I'm going to go to South Africa and take a material. I'm going to go wedding on ground. Stemben, please. I know Stemben. Please call it that it may be next year. Maybe next year? And what's wrong with now? Huh? Stemben, you are going to go to the house. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. But I love you. Don't touch me. I love you. But you come to an office where I suggest that you say, huh? I know, dear. So? Don't push me to DJ this wedding before it is the right time. Just give me time. Chitty chit. Saka, you were on the phone with my parents. I'm going to know what I already did. Chitty chit. I'm going to go out and I'm going to go out and see Baba and my aunt. Chatter just like that. No, Stempen. You call my parents. No, Stempen. You can. Okay, you alright? Chau kudapa muchati here kana kuti inini? Maybe I want both. Unoza ndikutogadzira kupedza zvirora izvo so. Stephen, understand please. Now you listen to me. Whether you like it or not, the wedding is on. It's okay. It's okay. Oh no. But after December. Leave me alone! I hate you! Stephen, I love you! Stephen! Naibaba Stephen. Where? Kwenda chitua angu. Kwezo shokupeza puma ndoshi ni. Kwenga wa mwana anoshika pa kuchembela wala satila pera. Kwa chikuru chatu udapa, ndumu chatu wana kutuwa chata.
Imi amaiste bem. Sim. Musafurire mwana uyu. Chandi kuda pano inini. Ipfuma yangu yese yakakwana nemadora angu. Kufurira mwana ini. Ini kufurira mwana. Kwazo. Ini ndiri kutotowa zvangu musasekwe nenyika. Kusekwa nenyika. Mukasachenjiraka mukwasha yachosvika pakuramba kuchata zvachose. Kera zvakadaroka. Uwe nejeredzwa rangu pano. Nemapanda angu yese. First, satambukuru kuona zvomuchato. Munongotaura zvenhu ndomurume mukuru ndosaka nichigara chiti imi munoda mari fanika kufambi. Kana zvakadaro. Komunotora shamuka munoti nhaye mukwasha wenyu. Kana mamuti nhaye mukwasha wenyu moyene mutora nomwana munochata. Mapedza kuchata. Muzo tere zvoka muchato wacho. Imi munongorotomuka zvenhu ndo. Ibva apa. Aiwa aiwa aiwa. Mukati pano zvapaine petticoat government. Mbona kunotora mwana wavaridzi kuye kuti muzomutonga pano. Sokutonga kwamunoita imbwa. Kati. Makonzo. Kana mapeto pano ano discipline. Akakuona anokira mudenga. Isu vamwe takuvara netsikidzi pano. Asi dzikangokuona ichete imi. Ah. Dzinomhanyira mudenga. Muchato. Pamakati mai baba muno muchato. Wandai chata naniko nerombe zvaro ndosaka risina kabasa nemuchato wani. Mwana ndakamutumira kuinvest apo uri kumona uyo. Ndakamutumira kuinvest. University nemari yangu manje. Ini yandaigarira South Africa yemadhoiri nasiyana kana kuti yamari. Kuenda kakusouth Africa ipoko. Unosvikotengesa zvinhu zvako izvozvo. Waine mari yakuono pamukwasha kuye. Wamupauya nayo pano. Asvika nayo pano mukwasha anondipa. Ndinoifula. Hanimboreka kuidya zvakanaka. Asimai babu. Emanga mazotika ini. Shut up. Handiunzwa uchitaura. Pamakati mhepo makapuwa ng'ombe yomai. Muchato. Wei. Chibvire apa. Hatiri kuzvinzwa izvi. Nguva nenguva muchato wechi. Zvai zvamuri kutaura. Hatiri kuzvinzwa izvo. Hamba, handina disingisi nazvo. Get away, rombe remunhu. Uchinwa uchidira mvura wedoro irori. Aiwa chokwadi, yekurorwa imwanangu, nyarara mwanangu, nyarara yamai. Ndo vamwe voivawo baba vako vasinganzwisise ava. Ndinotarisa kuti zvaenda kupi. Haiwa chokwadi. Zvaenda. Today's woman is stupid, full of nonsense upstairs, no development. Basi rotonga varume kupera. Aha, man, nonsense. Sembeni mwanangu. Totofamba. Otherwise muchato iwo iko. Chokwadunga tokona. Mangwana chaiye kwambuya vaya waterfalls. Mbuya vaya sembeni. Vanoziva mwanangu. Handiti paya zvipfuma akangoita wana wana akabva abvisa. Awose kuno kumarundira. Zvemudzimba izvavanyazogona. Sukawati zvemaraki. Vanhu vanogona. Nakaramba ndonyerera kupi kwei. Hazvichemwe mwanangu mbeu. Unozvipa munyama. Mangwana chaiye kwambuya vaya kuwaterfalls. Murume uyu ave kutoda kubikwa mupoto chaimo mwanangu. Kumukanga agotsvukira. Izvozvo usati unopinda mumbomo. Mbuya vaya kuwaterfalls havana chavanotadza vaya. Tiri kumukira kwamangwana kuseni. Kambioni uyu ari mumwe wako manguyu. Wandakati ndiye hamwana mukomana wavo pano.
Kambi unana kwa anendo. Hindi nanzuwa shera mkonde ini. Handina shunokona ini mwanangu. Aliku zoi chatani uyu. Kana joni ino nogara chitenge sama doiri. Hande mwanangu. Mangwane chayo kwa mbiyo kota. Handina shunokona ini nanzuwa shera ini. Hande mwanangu. Ndino nogara joni kana makuwa embu kandino kudura. Joni ino nogara chitenge sama doiri. Ugu chatanae kambi uyu. Sadaro wana baba sorobi. Zvinotaura ndizvozvo. Zvimuchato hapana. Zvino kana mukadaruka, vana vanongotorana, voenda nehweseri, vonochata kukoti ikoko. Zvino zvinhu zvinotinyadzisa. Imi munozviziva kuti kana rudo ruri kupisa chii chinoitika. Mini zvo? Kana rudo rwapisa, mini zvo? Asi kana rwapisa vachenjere kuti ruchapisa ivo. Inga yakora muto. Nyaya diki diki, ndiye yabvaita hombe. Anufuri kwa kate kamsika na kaka. Kanufuri kwa nama ya wacha hawa singa pe munganga. Musuwe sondo. Ni pachiri ruwa zangu enda kuchichi. Kufira musuwe mande. Kusika musuwe sakati. Munganga. Makaona. Tuzi. Makasanga nana we. Tuziziwa. Zaini zwa kungo fungi zira cheto mkango fungi zira tiso. Shiba haku enda kuchichi ne bachi. E, mande ino haku tuenda kunganga. Ndoso hatu iti kapamuri. Tuziziwa. Ah, imi. Ini wana hawa antenye suona utano wawo zwakanake uyinduna kubvira nguva yakabva kuhondo aizotora waimba yake nokuzobadaliswa maintenance antenye suona utano wake zwakanaka zvino ikambi yenyu kubvira nguva yakaita gwiri kwiti zvikaye zvinezvi antenye suona utano wake zwakanaka zvino akastori kuimba ozobadaliswa maintenance nasara pa ine kunima kunima jekse ne makuru ndino mbaisa rimwe BCG munaiziya BCG yacho kuti ndiye ndiziya inarebe kuizira utano nekudzira utachiwana wachaponeka musikana kakaitaka ndozvakataurwa nani izvozvo tuzin iyo kambaisa majekse ne ese here baby clinic iyo baba sorobe ndiye muri kundibvunza iye kambi rino watorora Ari kuda kuchata. Ndo munondibvunzira nyaye ye baby clinic nhasi. Asi maka mbaisa ese here? Hapana ndakasiya babai mwana. Ese ari matanhatu. Kusiyane iri rimwe racho. Wakati kwenye la? Riri kunziri hepatitis B. Ndiye ndakasarira naye chete kuti ndimuendese. Rakauya manje manje karakataurwa manje manje. Kana maradio rakabuda wani. Kwere kumbaisa kairo. Ndo mbaisa murume mukuru. Kunodiwa vana vane gore. Ngotaura kuti wangu mwana. Andisunya soona utano wake zvakanaka. Saka ndo baba iyo. Ndo mutora waende pasikero kaodai. Panokwira vana vadiki pa. Hasi mwana. Izvi ndezve mungadai michitora mwana wenyu kaomukomana. Munomutora mwana muenda naye kuna doctor. Doctor ndauya ndine mwana wangu. Handisikoni mwiri wake zvakanaka. Ndoita sei nemwana wangu. Doctor waizokudza izvokuita kwete kuti inini ndiende naye pasikero. Atanga kuda kumira pasikero. Size yake iya murume mukuru. Saka munopota muchimuti iwe murume mukuru kana kuti munoti mwanangu. Kana mwana andokura mukomana wa mukuru, watova murume mukuru. Asi zvokadokuta kezvi. Ndizve kukliniki. Saka unoenda naye udiwe. Ndosaka zvechinzi munhu asina ruzivo. Mufananidzo rufu. Saka uda kundiuraisa here, uda kundiuraya nini kuti ukosara uchatisa vana. Wotorewa dzimba. Vachipatariswa ma maintenance. Inika. Babai mwana ini ndasarenda zvino. Sarenda? Ini handichati kuzwa nenyaya yenyu. Regera. Chitaurira naimupedzerana ini ndiri mutorwa kai. Uri mutorwa. Handiri mutorwa. Buda munyaya mai. Handabuda munayo. Wabhonona mwana wamai. Aiwa zvinene. Wapera. Wazvinenemi. Watobhonona so. Ambuya vanguka. Munhu anonzwisisa. Ini ndinowanyara stiriki. Unotonzwa wachitotaura chitoti champion ndiye first born yangu. Ngoma munozviona zvichizoita here mukuti ndingovataura. From nowhere kuti Ambuya, afichato nichati ni mwana wenyu. Just because babanga wasito nichati naye. Ndikanyadzo kutarisa muningi naiko zvino wato computer. Computer ya Ambuya vako yavanotinya tinya mabutton vachiisa information iyo chiita izvozvo chete. Iwe kana wafunga kuti zvandiri kutaura hazvisi right kwauri. You go ahead nema plans ako. Handiregidze. Woita iyo Ambuya vako best girl pamuchato wako iwe. Zvaimini.
Mwakezelo. Magreza akasara vanhu kuDurban pandakapedzera kuenda paya. Akatyoka ndikasiya kwa doctor achigadzira. Ko ini ndiri pano makamboni bvunze magreza. Ah. Ah? Magreza avo ndiye kurwara. Ah, imi. Maziso anotorwadza izvi. Regai kujaidza vamwana. Vamwe muchititora savamwana asina zvinhu zvari zvari ke. Mune zvakaita maziso. Vakabva nei kuJordan vachanga chitunganidzwa nani kuDurban iko. Ah, zvekutomanikidzira. Kumanikidzira kuone nzira imi. Maradi kwa mbibu. Tuipoka na maradi. Masikila sego bata. Hei, wata askira. Ndiba maso robia. Eee, soko siya niku. Yuhu anawari mkumanyemi.